Hari Srimene hari beda banyak. Sponsor ada. Ini ada magar wana Clemens. Awal dua Indura. Nanti kalau ini orang yang mau beda orang, kita ada beda. Tapi mau yang ada mana? Ore, wangu asina ku wakati na chief wa zima witness au kwenye ya kambamba alikoto. Wakati wa zima witness au kutwaka ki wanani stand ya wako. Kombi of seven, cha kombi of seven. Kama kwa mrefu kwa wanani chapiwa. Anakuwa sana mrefu, mambo sana kana classic. Jirani tunamrudia. Kawennya yang boleh cakap mana yang ada tu? Anu dia dah ada chief. Ada tu di Zambia. Ada tu pindah nama anak-anak. Muzemu ki amaya. Agadi elamu tora kompo seven yatu. Yakago pai stendi. Wakagoenda zote. Tukumbo tawapango, utapango. Ana sebenarnya sahabu zaidi. Tukabona zimangalo. Okay. Tagani magazo wananga kwa kuti. Hata sipate ribao. Okay. Hapa ni nini ya manga mkiki mune watu na kuda kugara kana kuchida kugara nesu yani mkazi nevana iwe wakauya neshamwari kazi unoda mukadzi aune vana nani Ndotenda. azvinzi vanhu ndo Chakareta titi. Andiri ndikuona ndokutaura. Ndinotaura ndi andikuita machifu. Akadzina na baba vachope. Uyai akwamuna mugari. Abamo chisabu akupenzi. Agara namkwesha. Amapostori akawanda. Akati sisi tabara kuno atigareko kunofiwa. Akuya. Uyu wakuti wakuya sasa. Kuno. Wakuti wewe nadanzika. Anotono mshawape mukadzoka rikoko. Kadzoka kuita zvaanozive kuya mukadzoka kune vanhu vaziva kufa kuno. Nandizive kuti wewe. uyo aumuzive Kuzivana kuti muri majira ndikuziva si. Ndikuita kuti nasizvo. asina ndio kama nakala juu wali aisa kama yawe ani yeye yakambobonga kube Majira inini neyama. Yakatara mana jona kawanda. Aramba kuti uya majira mugunu ndikupa mastendi. Akaramba kuya. Akazouya baba mastendi. Ndoti amnani. Waramba. walaita kukushinza wazo kutaura asi kare kibasi ndine amaeni pakapuwa vanhu mastendi ndimi makaita sei makaramba kuuya saka imimi pamanga pedzera noka kudare havari kuti anzi takanzizoni kuti mutikupei pekugara munofana kuuya nemukadzi nevana vanozikana ava makauya navo ishamwarikadzi Riri gore ripi. Ipapo kuti riri gore ripi ratora muromo yowe. Hatina kugawana zvakadaro. Handiti nyaya yedu ichipinda mudariro 2000 uyu anogara kuminda handiti chief council vakauya nyaya ikati ukakanzi uyo ibva handiti nhasi tikazoya kuno kudara mara futi handiti uyu ikasvika muno mudare nyaya iwe takanga tine zvese nyaika hapana patakarwesha akasaina achibvunzwa kuichii chako mukoma handiti zvakanaka mukoma wacho zvikanzi ndiwakamupa here uyo akasaina akati ndakamupa zvakanaka handiti zvikanzi kouyu chii kouyu ndiwakamupa here akati zvikanzi
akati uyu vane nhaka dzavo kwamarufu nemukuru wavo nasabhuku wavo nhasi kana mukavhura mafaira inopirashuta kwese kuya tikatsumuka nyaya uyu ari kuramba kuti achidzokerera kuda kuti ripoti asamangisira nhasi rigare chi4 nyaya yacho yevanhu vamwe chete ivava 2 havana vakadzi havana vakadzi havana ayo izvi ndinenge takumbonzwa shumaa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 andobva vangoti uyu achiramba achienda committee of 7 akati zvese tinazvo pano musi watakandoratidza stendi takanga takadaitaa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 amatinya kutaura kavo inini nyaya yanyaita kuti mumangare apa ndiyei kuti nyaya dzakambotungwa ende ndikurememba zvishwa kuchitaura mandaura kuita takatienda nana chijere kwese ikoko mukawirirana kuti munin'ina wenyu pakazoya imwe nyaya yekuti yavakamhemwa mangari vachazvadzana kamangara achidzidzo neava vapo achinzi vari kurima nepamberi pemba here kuti asesei nyaya idzodzo dzikagadziriswa apa chii chazoita kuti aiwa chief anizvo akanzi mudzimai akanga semukotu makamboatende naye kuti taura nyaya yako haana stendi aiyoyo ndiyemuridi ndevana vai varipo ndati akanzi aura tostendi vana vacho vana vangu ini vari kuharari kuti nzvimbo dzavo atuna ndofunga nyaya ngozi mamirisano takaitonga sabhu akavhunzwa namambo ndimakapa here uyu Clemens sabhu akati aiwa Clemens akapiwa nani newe tuna handiti saka izvi ndezvekwatuna vakapanana vega muchiita honenye mindanana dzapata ndopa makapaura handina kumba munda aitoramba makapa yadhanile handambopana yadhanachi ndataa statement okudhara akati akapiwa akanzi uyatore stendi uyu kopakambonova kwadzidini aiwa hande pane point tati ipapa akaiswa nani uya aizoroaakaragidzwa nani akaradzwa nani amai ngotaura gare izibva takauya takurairouye kwatuna chitokwaza tikaswaratidzwa pamba ini nekomiti 7 pamba kuti apa ndipamunogara 2012 ndopatakwaya pambapa ndakavaga imba 2013 uyu anekuereza uya mwanoro ndiye auya nezvese zvekubva mumashure ati nazvinombonashokudazvo uyu ndiye auya nezvese kusvika akapisa imba zvinhu zvese zvikaita mwana patakatongwa panhatu ndakakudzai kuti asvika ndaipfuya huku pambeni zvese akapa nechibage chandakaenda kuwa zvese akapa ndopandakazoti handichakwanisa kugara nemufana babani ndovasipa kubasa ndopakazonova kachishaki kumunda kwacheko kwaakutaura kuti ini ndindamuka ini handakumbomba handiti vanhu vakauya kansera namaroko kumunda kwacho hati ndindakange ndiriko babani gvari kubasa akanzi uye akanzi ngaagare paigara baba vake ivatuna vakange vari pano ezvezvi ndine 10 years ndakavaka mushaiwoyo uyu ndopaakatanga achidyara mumadziro ndakanzwisara pavana anodzisara pavana vokuti ari kudainini
aiwa munhu kana anzisara pavana ari kunzisara pavana wokutorani pamba aiwa chatida kutaura pagareji chatutaura nyaya yenyumba yakauyiwa taive mainedzana neyokwadzapata pakauya vanekazi paigara ava vachizonzi vabve kuri ipapo vachizonzi pane vana vasikana here havekaibva kumataundi vachauya vachizogara panzvimbo ipapo uyo achiti akagarira nhaka yevana hameno baba vasikana baba vajairos ndo vaitaura vapira tikutaura zvakaitika ndo vainzi akagarira nhaka achiti ndiane zita futi here remunhu akazenga ndokunanga asina vana vakomana ndo pakazonza uya achipinda pamba ipapo asi zvisinei pakazonzi munda iwoyo kumakuro wakadzikana vasikana ivo vasina kudzoka kuzotaura ndo pakapanzizewo kwadzapata anoita sei anogona kumborima zvake achingorima achimirira kuuya sevana ivavo ndobva vapera munda iwoyo ndobva ava vazeva ava vachimhangara imimi ndimanga mimhangara muchiti akurima atonisira kapiswe kupinda pamusuwo pese papo pamwe pese pamaindikina dzekwana dzapata maifamba muri pamwe chete enezi maona dzapata mahwina mauchita mauchidedzana pachezvino mautanga kuti uyu kana ari madyiro ari chii mautanga kuita zvemutupo manje hamusisina ukama manje nekuti maada kutengesa minda iyoyo totozatoti kana makatora minda iyoyo muchatengesa ende muri kutengesa kwana tuno maona musatorere minda kuti kurasana ukama nekuda kwekuti maada kutengesa nyaya yevhu inonetsa kana mangopanana pamapanana ipapo mbe mangosiya pakaita sei pakadaro pamapa vanhu kwete kuti pamakuita makuita zii ndakupa zvindakutorera mokuti ndambokupa umbondichengetera kana ndaona kuti kumwe kwese kukwaraiti ndochiteera kwadaaaii inini kana makavapapo pamakavapa zvakataurwa nedare ndo zvinomuramba zviita sei zvichitedzerwa zvakataurwa nedare pakutanga ndo zvatikuita sei zvatikutedzera asi kana muri kuti pavari hapasiripo vane pamwe pavakazovapa ndofunga ndopatitata sei teta kushedza sabhuku wenyu oyo achitiudza kuti ndizvo nekomiti iripo pari zvino ndozviripo here so ini rikuramba kuti inini handamboto ndakatenda kuti uyo ari kupinde nzvimbo idzodzo takati nzvimbo idzo tina vana vadzo uyo anoziva nhasi oraiti vana vachino vari kupi ngavai vamhangarika kana varipo vana vasikana havasi vana ngavauye vamhangarika ava kuti izvoni vakutoabandomoganizaoti nzvimbo yavanaue iye akabveka ari kupi sora handana pedokutaura ndiyo kwamukana mukandidhinyirire ndakutaurika ndakudza kuti unini zvikaipa paari andidika baba ana baba vakoma vasati apera kufa akanzi uyai vakomana tikupei munda wake wake handiti haana kuuya akati kunofiwa kusvika indekandikati wega kuzopuwa manzimba moto panzvimbo raitovarogarasi igore rikiro agonamwanitazvi asi hafi mafungiro kudhara chakuti vakaramba izvozvi ane musha wake ndikanda kuvana vake kati kwakomana vavangandiblog akati isati isi munda wake wake ndondoriri ndiraniki ndondoriri ndiraniki ndondoriraniki amire baba ye baba nemukadzi wake wechipiri isati vazive kuti atidi vakaramba nokuti inini takabvuma kuti ndakabanzimba takisangetepati naimudhara zvekutaurwa itokwanere kuti imwe mhuri iri kudokwesha ayatandingopindira ongoro kwedu itokwanere kuti kutaurwa garaipasini kuti kunemwe mhuri iri kudokwesha mhuri iri kudokwesha yakatoa nyaya yacho yese
saka muda kuita mina miri ina ndisisina nzvimbo nei nokuuya kwandakaita nomudzimai wangu ndikova kwandakaita mudzimai wangu ndine yava vachi20 chamtenezi handisisana mhuri yakagara neio kazambo aya kuti tipinga kwakasara mhuri izwaishiata tikutaura neava vakombireneka ita kuti dai mamusina mukadzi ava vana ava mamusikadzoke kuti nekuda kwekutungwa kuchagarika matadza kukotora barika renyu ndo vakuti chegera inochienda kweko kwanakamboramba misha kuye kwaichedzerwa vamwe minda ndo vakadaiwa inini chegera inochienda ikoko unosikogara nechi laikanyavu maona nekuti pazvaibva zvakanaka mafunga nekuuya paikuwa vamwe minda akuchina saka imi makazopuwa nani pamakauya takauya necommittee of 7 takauya nemhuri yekwatuna naika kombi yakazara naika tikasvika mukati memusha kuti nendadzoka mukati memusha wangu wandakazvarwa nekuvhute rwangu uko kwandakanga ndiri kumusha kwamai kwakaroorwa mai saka indakana kuti musha wakaroorwa mai hamusi nokuti ungatembe vana vakanga vati vana endiana vakati ainachata kuzinobata kuzineduko vana vakasara tikatauya kuno naika tikasvika nasabu navazukuru nekombi vedu zvinhu zvese zvikarongwa naye tunavayoomotikari mazo naye tunavayoo sezvo takazouya kunopa nyaya dzii akabvuma mutari muno oyo saka vana vangoramba kuya namaiikadzi izvo ikatonga muno nyaya yacho handiti komiti 7 zvese zvakanga zviripo mambo vakati izvo zvakanaka iwewe dzokera kwako atuna pamunda pamamarira matibvepe vana varipwadii ndipo vana varipo ndokuti nyaya nyatetaringikinika dai zvazvichibvira dai maita kuti vana ivavo vaita sei ndinakupedza kurakubatsirai vakakwanisa kuuya vana ivavo vamukubvira ivavo ende muri raiti pakuvarwira vakakwanisa kutaura kuti pamunda pamugere pamunda pano papababedi isusu saka imi mafanira kugara ipapo isu tiripo hamukwanisire kuuya navo ini ndoda kupedza natuna atuna vakataura kuti uyu kuyama yave saka pavakapa mimba vakapa musha kuna atuna tichitonga muno takatoenda pagiraundi rekanzuru nakansela ava vakaudzaiwa ngavarime pavari kugara ipapo iye zvine ndinokuza kuti saka nyaya itunge kairi panonyanya takatonga kare yeramba idzokerera uyu takamubvisa pakanganzi ari kugara nzvimbo yani yevana takati aiwa iwo irima kusvikadi auya wakapawa urima kei indrugara kumareni kwadoda ndokamakati tichifta uende uno uchibva kuchanandiricho ndauya kumusha kuno ndikasvikuti ndinongedzwa kwangu nasako handitikati ava pavari kugara mai ava pamba pevana vajairosi varipo varikugara inini ndiri kuparticipate ipapo nemhaka yekuti ndiri mwana akakumbirwa kunzi ndigare mumba majairosi nyaya hwana itongoikaviri kana yakambotonga handishika kechipiri ndo vatiri kutaura kuti imimi dai munototaura kuti dai imimi kuti miite pawa kadai makwanisa kuuya nevana vekavajairosi vacho maona voya vachimiririra nzvimbo yavo because imimi already mimi mune nzvimbo dzenyu munadzo asi mukumirira vanhu vari kwarara hakusi kuaustralia kana kuengland parara apa pano munhu kana vari kuda minda yacho nevanyatsozandi yavo makavashedza kuti yaikuno vanouya voya vachitotaura ndoti izvozvo ndo zvatiri kuziva kuti pakataurwa napo ndizoti kana vauya vana ivavo vane kanzu vana ivavo vanopuhwa minda chi kana iroyo ikutaurwa asi kana isiriyo
Makapuwa 7 days, makapuwa kiwo 1 month they was 14 days. Anza yakauya mama. Chichangamire. Anza yakauya katiyo varije madhumbu. Ndo varije madhumbu. Yakauya anza. Ichibva kunani? Kukanzu ikoko. Yakatouya kuna sabhuku izvozvi ava kuti vataure nasabhuku nenyaya yemunda iwoyo pamusha pavari kugara havasi kuwirirana nasabhuku. Handimona inini yaumurevai ndeyadzamadaida kutora nzumbe ndeyakauya kukanzu yatoya kukanzu rikusaiti vari kusanganisa manjao apa pari kutaura inini pari kuripotera inini nyaya ndepekuti ava vari kuti inini tiri kuvanetsa pavari kugara tiri kuvapfuisa vachienda neni kubhindura kukoti ndinaro pepa risamanisa handisivanise ivo ndo vari kutozvindinetsa vachindiendesa kucommunity court kubhindura pepa racho ndinaro ndo yakazotongwa nachief mirai ndo yakazotaurwa nachief zvikanzi imi mamai uri kuti pamuchapa ndepenyu chiuyai necommittee of 7 yakakupai apa kubva last year kubva ndabva kubhindura havasati vauya saka ndauya nenyaya yacho kuti titikona yamai ko nyaya yamakaripota iya tiipedzesai kana komiti yenyu yamakauya nayo yakakupai munda vayadhaa jamani mutemo nyaya kana yaenda kusibhokoti haichadzoka kuno ndokana kusibhokoti sibhokoti inotonga nyaya mambo anotonga nyaya yakusibhokoti inotonga nyaya inengadi inenge yamhangarwa kuno ndiyatopedzera kuno handaichazoda kuchienda kusibhokoti kana maa kusibhokoti aiwa izvazvo kusibhokoti wamuchangamiri ivo vakajamba kuno kachifu ndokuenda kusibhokoti saka sibhokoti yakatiyo imimi dzokerai kuna chifu because hamuna kuenda kwachifu iyo mapepa acho ndinawacho inini haminotora kuti ndinetseri nyaya yacho ndiyo ngatipenyai muchete yachiuita nyaya iripo pamusiredari vanhu ngavati kana varipota vaziclaimu yavanenge vanyoresa pachi ende ndanzwa kuti pachipindirwa papanzi dai iri mhuri yacho naadzimai vamunoziva vakauya kuratidza kuti makapa ava asi amusiri kuda ndiani amaenga maverenga zvipatira so nyaya iri amusiri kuda mukati arapesika kutagora ngomira iwe ndoka ukitiraidza mukadzimba kutangisa chaipo svikitikamzisu nemuhama yakwe taisingazi ndoka uchitiratidza iwe uchirwisa vanhu kwadzabata iwe ndokudaizenoka dzabata daingovari pano vakumbamhuso tanga iwokaoki uchiti ndapa uyu nokuti mindiyada kuona vanhu kwadzabata iwe ukurira mhuri yako uchiti mukoma wangu yayo mbemuzvikoyi ndokadzidyara wakudohire mukadzi yekuti ari murume wako anovati mukadzi uyu arikugara ega murume arikugara uku anotoambotaura akonaonetu nyaya taura nyaya senyaya paukama hwenyu musarambane paukama nyaya iripo yekuti kana kana maya wamambo maya kuzogadziriswa muwirirano pakugadziriswa mwanya kana mwanya suwa ende azviri kana maomerwa kutaurwa zvakataura anyambovona kana chazere ndikazvita zvimwe zvinhu andezoramba statement yataura pano ndakati inini tati inini vakadai vaudzi vamutori minda havana kunzwisisa right mushere vaberekeri wavo akazobuya nei nemukadzi wake uyu ndikati taitaura rekuka sabhuku akati inini handizizivi inonasenzi
Ndati wasundwa ba. Ndakakuti inini uyamukire kuti kudhara. Kana kakuru. Nati wakuzwa kuti baba. Zvomochiita imini musati 26 mouya nehama dzenyu. Taura tinochiita nehama dzenyu vanyatsotaura kuti zvinhu kuti havamuzivi here kati vanoita sei ava vachitaura mawira vakaita mapirirwa avakaita muri vekwatuna then sabhuku nekomiti youya futi musi wa26 tozoitesa nyaya yenyu. Haiwa tatopedza tatimoya musi wa26 ndoba muchazopedzesa kutaura tenda mweaa mashoko akuna kutaura muzataura musi wa26 tati musi wa26 mozotaura mashoko enyamuchataii. Hatina dzimwe nyaya dzatitoone dzakawanda dzatingatobvei kana kutanga kubuda munyaya manje imi michenda ndavanin'ina venyu nevakoma venyu zvezvenyaya toita sei kuitira kuti nyaya inibva yangopera ipapo. Imimiwo kana mune vamwe munoya navo vatinatsoziva mapirwa amakaita